vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hei zvakangooma hazvo veriwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ininiwo ndinobva kuZim but paFacebook nditoriwo popular, but most of my followers they are international followers, and vanhu vazhinji vanotevera page rangu, the majority of the guys they are your white men as well as black men. Mafans angu vakawanda vanhurume nekuda kwebasa iro randinoita. So mukomana ndisati ndatanga kuita izvi zvesocial media, pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndakabva ndazotanga manje kuwirirana nemamwe maSouth Africans avo vakazoti vainge vachida kundiintroduce kune umwe mukadzi. So mukadzi uyu iye manje ainge achidzidzisawo like vasikana vainge vachiita zvekutengesa mustreet, kuti instead of you selling your bodies mustreet, zviri nani kuti munge muchingoita zvekungostripa paintaneti then muchitowana mari dzenyu. Ndakabva ndatojoina chikwata chiya ndikatoona kutoti vanhu ava vainge vachitoita mari. So ndakabva ndazotanga kudzidziswa website yacho iyoyo inonzi Strip Chat. Zvainge zvakaoma but ndakazoendawo ndichingojaira kusvika ndava kutoona kutoti ingakwani zvandatova professional, and ndainge ndatovawo nemafans angu vaitondigifta nekutonditipa mari dzakawanda. But with time ndakazongotanga kungoboekana nazvo because some of the challenges that I was now facing, pane tumwe tumabhidzi so twatainge tichinzi taifanira kupota tichizviisa nekusim2 uku. Manje inini zvekupota ndichinzi zviise kusim2 izvozvo handizvifarire, because waiti kana wanzi zviise nekusim number 2 then munhu obva ati chitanga kuyamwa chibhidhi ichocho chaunenge waburitsa musim2. So vanhu varungu ndozvavangori, vanongoitwa turned on nezvimwe zvinhu zvingori funny so and strange kwatiri isusu sevanhu vatema. So after ndateerera confession yemusikana uya aiti akafambira mbinga yake yechirungu then ikabva yazomuita whatever that he did to her. I want to confirm kuti varungu inini from my experience ndozvavari. Pane zvimwe zvinhu zvinongovaita turned on zvekuti zviri very nasty ameno zvimwe kuda iculture yavo, especially panyaya dzekusim number 2. It is very rare kuti udanane nemurungu then murungu iye asazokuudza kuti anoda kuti munge muchizoita nekusim2. Most of them kusim2 vanotofarira sim2 zvisingaita hameno kuti why. So pandakaona tava kungoramba tichingonzi isai chakati kusim2 chimbozviisa nebhodhoro tione kuti bhodhoro rinogumira papi, ndikaona kuti zvinhu izvi zvinotokuvadza zvekudaro, even though the guys were paying us a lot of money. Ndikaona kuti iri business handicharidi, plus ndainge ndorwadziwa because uyu mukadzi wekuNigeria nekuda kwekuti ainge aine vanhu vakawanda vaainge achirecruita. Saka each and every recruit waitomboita chinguva mukadzi iyeye uchitomushandira and each and every month uchitomupa commission, because tainge tisinganyatsokuziva internet. Saka maaccounts mazhinji ainge angori palaptop yaanenge achiaccessa iye, even though akakupa laptop she will also have access to your account. Saka anenge achitoona kutoti mari yapinda imari, saka anenge achitodawo commission yake. Iye ainge achitawo zvestrip chat kudhara but nekudawo kweruzivo nekungwara akabva azotanga kurecruita vamwe. Manje iye akagara zvake achingodya mari. So ndozvainge zvondibohwa kuti apa zvatiri kuitiswa zvinobohwa. Tinombonzi shandisai matoi nedzimwe nzira dzekuti unotonzwa kuti panapa ndinenge ndava kuzvikuvadza chibereko, like kune zvimwe zviya zvavanoti zvimatildo. Saka kune zvimwe zviya zvakaita zvima oversize zvekuti rinenge riri zemonster chairo. Apa waibva wanzi zimonster iroro unofanira kuti unge uchirigarira. Apa munhu iyeye munhu wekutoti anenge ari your top fan achitokubhadhara zvekudaro. Saka kuti urambe zvainge zvisingaite, munhu otokupa mari okuti enda unotenga iroro zino riya. Saka waibva watoenda obva watonotenga zidildo riya rinenge riri zimonster, like the last number racho ndorawainzi tenga iroro, then wobva wanzi ndikuda kukuona wakarigarira rose rigopinda ronzi ngarinyure. Wenyatsokunzwa kuti kwarakanobaya kwacho kunorwadza, but nekuda kwemari ndaingoramba ndichingozviita. But I was keeping it as a secret even for my best friend who was also here muno muSouth Africa achitoshandawo in that same province. Ainge asingatozivi kutoti inini mahustling skills angu
ainge achindipa mari ndainge ndichimbonyatsokuhasila chaizvo, but pandakazoti inini handichazvikwanisi. This was the other day, pane umwe muSouth African akandidana akati pane imwe client yangu iri kuti iyo ndiri kufanira kuti ndinge ndichimboshanda newe, because that guy was also my fan but not my top fan. Saka akangoti I want to see you pacamera iwewe nemusikana uyu akadai, because vanotozviona kuti uyu anobva kuZim, uyu anobva kupi, because paya paunenge paprofile pako panenge paine kaflag kanotoratidza kuti kunyika kwako unobva kupi iwewe. Saka ainge achida kuti I want to see a match yeSouth Africa neZim. So then ndakabva ndazoenda kuroom kwemusikana uyauya, so akazoti atanga kustripa neniwo ndainge ndakatorara pasaiti naye, ndokubva tazotanga manje kuita tose kuzosvika tava kutobatana, ndokubva tazoita bonde. Inini handidi kukunyeperai, I am not a lesbian and handina mafeelings for vamwe vanhukadzi, but zvatakatongoitana ipapo it was not nice, and zvinhu zvakatongondipawo kuti ndokwazvava kusvika uko ndava kutoita ngochanika ini slowly but surely, ndokubva ndati I can't do it anymore. So ndo patainge zvekare totanga kudzidziswa vanhu vekunigeria vakangwara, they are always ahead. Panguva iya yekutoti kwainge kusitomborina kana munhu ainge achizviziva kuti vanhu pafacebook vanotoita mari, vekunana Nigeria vainge vava kutozviziva zvinhu izvozvo. Ndo vanhu vakatanga kudya mari idzi dzesocial media, vakanyarara zvavo, vakatosiyana nesu. Hamene zvavangori vanhu vekunigeria, they are always quiet pazvinhu zvavo. So iye akabva azotanga kutidzidzisa manje kuti vasikana, yes I know kuti ndakakudzidzisai strip chat, but I also want you to be mature moving on to other better things, instead of you muchingoramba muchiita zvinhu izvi zvamunoti zvinokubohwai. Yes I know, because I used to be in that same situation that you are in right now. Saka I want you to be mature, to grow up, and I do not want you to return back to the streets. Saka akabva azoti instead of you returning back to the streets, how about mukatanga kuvhura mapages enyu. Kana mavhura mapeji mobva matanga kutsvaga maclients enyu nedzimwe nzira dzinenge dziine ungwaru mukati, muchishandisa ungwaru hwekuti you target men, muchipostawo mapictures nemavideoswo anenge ari attractive, so that men will be attracted to your pages. Saka pane vamwe varume vanokwanisa kuzotokuudzai kuti vari kuda kuita mahookups nemi. Ndokubva ndatobvuma kuti ndinge ndichidzidziswa, ndokubva ndatodzidziswa kuti ukawana mafriends ako then your profile will become a page, ndikatoita mafriends akawanda ndokubva ndaita page. But manje dambudziko rainge riripo nderekuti marequirements acho kuti ndinge ndichimaricha painge pachiti netsei. So inini nemai friend takabva tazongoramba tichingobatsirana, because about Facebook ndakabva ndamuudza everything, ndokubva tatanga kuposta zvatainge tichiposta tichifungidzira kuti tichawanawo mafollowers, but mafollowers tainge tisingakwanisi kumawana. So pandakaona kuti everything was going really slow, ndo pandakabva ndazofunga nezveumwe mudhara uyo wandainge ndakambonzwa nezvake, ainge achigara kune imwe hostel. Saka mudhara uyu iye anoita zvekubatsira maminors, ndokubva tazoenda kuya inini nefriend yangu. My friend I actually convinced ndikangoti handei mhaniwe, handei tinobatsirwa kuti zvinhu zvedu zvinge zvichiita bo, tinobviswa minyama, tine minyama isu, why is it zvedu zvisingaiti but zvevamwe zvichitongoita so quickly, uchitoona vanhu vatova nemazi huge following. Takabva tazoenda kuya nefriend yangu pahostel pacho, takati tasvika paya ndokubva tazopinzwa mudare. Takanzi taifanira kuti tinge tichipinda mudare tose sezvavainge vakambondiudza before, mushure mekunge ndaenda ndiri ndega. Vakanditi sezvo iwewe uine friend yako yaunopota uchibatsirana nayo, munofanira kuti munge muchiuya mose. So takabva tazoenda tose paya, takati tiri mudare to my surprise sekuru ava vakabva vazodzinga musikana uyo wandainge ndiinaye mudare, ende vakatomudzinga zvainge zviine chikawadi, zviine chirafu mukati. But later on vakabva vazondiudza kuti pavainge vachizama kuti vange vachitivhenekera mumweya, vainge vachiona umwe mukadzi uyo ainge akamira
kumberi kwedu. Saka mukadzi uyu vakazozviona kuti yainge isiri hama yangu but yainge iri hama yefriend yangu. Vakazoona zvekare kuti mukadzi uyu ainge akamira ainge ari amai vefriend yangu, ndokusaka vakamudzinga mudare mavo because minamato yake mukadzi iyeye ndo yainge ichikonzeresa kuti sekuru ava vasakwanisa kunyatsokuvheneka vachitivhenekera mune zvakanaka muspirit world. Saka ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge tichingobatsirwa ndiri one. Ndakabva ndatanga kubatsirwa paya. So ndakati ndobatsirwa ndainge ndiine imwe foni yangu yandainge ndiinayo yandaishandisa A10s yainge ichangobva mukubuda mazuva iwayo, ndo yaitonzi foni yaitopisa mazuva acho iwayo. But ndakati ndaitenga sekuru ava vakabva vazoti vainge vachida kukanda foni iyoyo mune imwe hari yainge iine mvura nemimwe mishonga. Ndakamboda kuramba but sekuru ava vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichikanda foni iyoyo muhari sezvo yainge iri foni iyo yainge iine mapages acho andainge ndichida kuti vange vachindibatsira kuti ndinge ndichiwana mafollowers. Saka foni iyoyo yaifanira kuti inge ichiiswa muhari. Saka mafollowers angu nawo ainge achazongoita sekunge anenge ari trapped muhari. Ndakati ndoita sei, but anyway ndakabva ndabvuma. Vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichimbobuda panze. Ndokubva ndambobuda panze, friend yangu ndakatoitsvaga ndikaishaya, ndikangoti meno munhu maybe aramwa, ndokubva aenda kumba kwake. So ndakazodanwa later on mudare zvekare, ndokubva sekuru vaya vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichisimuka apo pandainge ndakagara ndinge ndichinotora foni iya yamukoma. Ndakati ndichida kunotora foni, ndokubva ndaona kuti foni yangu yainge yakamonererwa nenyoka. Kune nyoka iya yatinoti tsvukukuviri, ndo yandakaona ipapo. Ndakatya but sekuru vaya vakabva vazonditi usatya muzukuru, nekuti nyoka iyi ndo ichange ichizokutsvakira mafollowers zvekare, ndo ichange ichizokubatsira mubasa rako. Because ndainge ndakavaudza zvekare kuti ininiwo ndinoita izvozvo zvemahookups. So ndakabva ndazotora foni iyaya, but to my surprise foni iyi yainge isitomborina kana kumbofa, yainge ichitoshanda. Vakanditi ndinge ndichienda kunoisa foni iyoyo pasi pemubhedha. So vakandipa chiplastic, ndokubva ndazoisa foni iya nenyoka yacho muplastic. Ndini uyo ndikabva ndadzokera kwandainge ndichigara, ndokubva ndaisa zvinhu zviya pasi pemubhedha. Nekufamba kwenguva vakabva vazondiudza kuti now was the time kuti ndichitanga manje kuposta pasocial media. Saka ivo vakanditi pose pandinenge ndichiposta mapictures angu pasocial media, nekuda kwenyoka iyo inobva yauya yobva yazvimoneredza muchiuno mangu, mapictures angu anenge ari too attractive zvekuti murume won't even be able to resist getting past my pictures without liking my pictures, worst of all my videos, because ininiwo ndinoposta mavideos pasocial media ndichiita izvi zvavanoita zvekutweka. Sometimes ndinokwanisa kungopfeka like kune dzimwe hembe dzedziya dzinenge dziri see through, so ndo dzandinowanzo kupfeka idzodzo. Ndobva ndatanga kuita zvekutweka ndichitambisa muchiuno mangu. Saka ndo zvinoattracta a lot of followers kwandiri, vanhurume kwandiri. So what I do is that paya ndisati ndashuta video ndinotomuka pambedha, then nyoka inobva yatouya yobva yatozvimonerera mumuchiuno mangu. So ndobva ndatanga kutambisa chiuno changu ndichizvirekodha. Saka pandinozoposta video iroro, vanhurume vanondifollowa kupage kwangu, vanhurume vaya they will be focusing on my waist area, nekuti nyoka iyaya ndo inenge ichivakwezva kwavari. But mungomanashi inini hangu, even though ndichiita mari neFacebook, even though ndichiitiswa mari nenyoka iyi, sometimes nyoka iyi inotonditsvakira macustomers, but ndinewo advice yandikuda kupa vanhurume kunze uko, because I know the damage that I am doing. Kunyangwe hangu ndikazonzi ndafa, kunyangwe zvikanzi ndichazonzi enda kugehena, but at least maybe kana ndikabatsirawo 1 or 2 souls zvinenge zviri nani, kunyangwe ndikanzi ndichazotsva hangu mumoto. But I know kuti neinformation yandikuda kukupai inokwanisa kutobatsira umwe munhu kunze uko, because I have a lot of things on my heart that I want to tell you, the things that I want to share with you. Saka paya
pandinenge ndaposta mapictures. I know for a fact because ndine mavisions andinogara ndichiona, so zvandinowanzokurakidzwa mumavisions angu. So mumavisions umu ndinowanzokurakidzwa vanhurume like vanondifollowa. Kune vamwe vanoita basa riya rekuti vanotora mavideos angu kana kuti vanongoonerako kufacebook vobva vatanga kuita chiya chinonzi chimhandara maoko. Saka ndinowanzokurakidzwa mavideos of thousands and thousands of these guys vachiita zvavanenge vachiita vachishandisa mavideos angu. Saka advice yangu kune vanhurume, especially vanhurume, ndeyekuti regedzai nyaya iyi yekuti mukangosangana nevidhio remunhukadzi anenge achitweka then munhu obva atotanga kutoita chimhandara maoko, because panguva iya yaunenge uchizvifadza iwewe pane imwe mweya yaunenge uchitokoka, mweya yekuti you won't even understand or even see kuti panapa ndava kutoshandiswa nemadhimoni, because madhimoni kutori nemadhimoni like anenge ari echirume then nemadhimoni echikadzi. So inini madhimoni anonditevedzera, anoteverera mavideos angu madhimoni echikadzi. Saka dambudziko riripo nderekuti madhimoni awa ane imwe nzara yebonde yekuti they can never be satisfied no matter what. Saka iwewe kana let's say uchindifollowa uchitanga kuita chimhandara maoko uchishandisa mavideos angu, then unenge uchizviopen up, then you will be connected to me and connected to those demons that follow me. And izvi ndinotozvirakidzwa nenyoka iyo yandinoshandidzana nayo, inotondiratidza everything zvinoitwa nemafollowers angu avo anoshandisa mavideos angu vachizvibatsira like vachiita chimhandara maoko. That is my own advice kune varume avo vari addicted, vanoti inini handichakwanise kusiyana nesystem iyi yekuita chimhandara maoko. You have to know kuti there is a demon out there that is using you. Ende zvekare kune varume avo vakaroora vava kusakwanisa kufadza vakadzi vavo, kana kuri kunzi kana wakambopotawo uchiita chimhandara maoko, zvinenge zvakaitika ndezvekuti in your life unenge wakatoattracta mafemale demons iwayo. Unofanira kuti unge uchiziva kuti iwewe semunhu wenyama sikarudzi yako itoriwo nenguva yekuti inokwanisa kutoneta. Let's say unenge uine mudzimai wako mumba, obviously iwewe in the spirit unenge wava more attracted kumafemale demons because ari more attractive than mukadzi wako. Saka maybe when you go out paunotoenda kubasa iwewe you won't even notice kuti uriko kubasa ikoko unenge uchitoita bonde muswere wese wezuva. Apa uri kushanda, apa uri kusevhisa zvekare dhimoni rako iroro, apa rinongoramba richingoti ndipe imwe round, ndipe imwe round. By the time paunozodzoka kumba unenge wakaneta. And worst of all, kana ukaita munyama wekuti unobva wazoita spiritual wife inenge ichifambidzana nemamwe masister wives, because kune mamwe madhimoni anofamba ari 5 kana kuti 6. Saka madhimoni awa anofamba ari 5 kana kuti 6 ose kana ari madhimoni anenge achida bonde, you have to know kuti ose akadaro unenge uchifanira kuti unge uchimasevhisa. Saka kuti unge uchizokwanisa kuwanawo simba paya paunenge wava kuita bonde nemudzimai wako unenge usisina kana simba, because physically it won't be possible kuti on that same day wabva mukurara nevakadzi 6 then wobva wazoenda futi uchida kunorara nemudzimai wako kana iyowo inenge yaneta. But iwewe you won't notice kuti ndo zviri kuitika. Unenge uchingoti why ndisisina simba, why is it ndava kuti ndikangodai ndotokasika kurasa mbeu, because madhimoni aya anenge akatomira kumashure kwako feeling very jealous because uri kuita bonde nemudzimai wako. Saka kune varume avo vanoziva kuti vakamboita chimhandara maoko vachishandisa mamwe mavideos avaingoona painternet or anywhere else, what I can recommend to them is kana wava nedambudziko iroro rekuti sikarudzi yako inongoneta hausisina mafeelings, kuti unge uchitoita mafeelings unge watozvibata iwewe uchitozviita chimhandara maoko, ndinongoti kwauri chimbozama kuita 3 months. Pa3 months idzodzo usaona mavideos ebonde, usatarira mavideos evasikana vanozviposta vachiita yavanoti twerking iyoyo, uye usazoita chimhandara maoko for 3 good months. Kana ukakwanisa kuita 3 good months usingaiti zvinhu izvi, I am telling you kuti unokwanisa kutouyawo netestimony yako, sikarudzi yako
inokwanisa kutodzokera panzvimbo chaipo pekuti inenge yava kutowanawo simba, because the more yaunongoramba uchiona mavideos, the more yaunongoramba uchizvibatsira, unenge uchizvidraina ende hauzokwanise kuzofadza mudzimai wako. Yes, I know kuti ndine urombwa hwangu hwandinahwo, but at the end of the day ndangotiwo ndinge ndichingoudzawo vanhu reality kuti kunze uko, if you just see a girl ari pasocial media achiita zvaanenge achiita, imimi mototi ihwaga ihule hule, but you have to know kuti kumashure kwechihwaga ichocho maybe kunenge kutori nezvimwe zvinhu zvinenge zvichitoitika spiritually, because how can someone be addicted to musikana anenge achingoita mavideos achingotwekera the whole world? If you find yourself addicted to that, you need to ask yourself a lot of questions kuti why ndisingasemi kuti izvezvizvi mukadzi uyu ari kutweka ane mafollowers akadai, but neniwo ndinowanikwawo ndichinoposta papost yake uchimuti I love you, I am into you, apa unenge uchiona kuti thousands and thousands of men navo vanenge vabvawo mukunyora kuti neniwo ndinotokudawo zvekutodaro. So you will be connected to her spiritually like a soul tie, you will be tied to her spiritually, and zvinotoda kutoti unge uchizvisunungura kubva kusoul tie iyoyo by doing the things that I have told you to do. Saka inini mukoma, that is how I gained a lot of my international followers papage rangu reFacebook. Uye zvekare kune vamwe vanouya kuinbox kwangu, saka nyoka iyi inotondiudza kuti uyu siyana naye because he is like you, ane urombwa hwake, ari kuda kukushandisa muurombwa hwake. Inotondirakidza mavisions, inotondiratidza kuti munhu uyu akutextera haana kana mari, is just there to waste your money. Yobva yatonditi uyu munhu akutextera ane mari, because inini hangu mafollowers angu vaya vanenge vachida kuita bonde neni, vaya vanenge vachinyatso kundinzwira sugar, I charge them, I have a fee that I charge them. Paya kana ukati I want to spend a night with you, ndinotodhura zvekutodaro. I choose the best hotel that I want to go, obviously a 5-star hotel. Hembe dzandichapfeka, you have to give me money ndoenda kuhair salon to get my hair done, my nails done, my makeup, and to buy hembewo dzekuti pandinozoya ikoko you can be impressed. So all of those things you have to do it for me, then at the end of the day you have to pay me. Saka ndinoti dhurei, and each and every time vanhu pavanouya kuinbox kwangu vachinditi shandikutodawo nezvako, nyoka iyayi inobva yandiratidza kuti munhu uyu ane mari, uyu haana. Saka ndo maitiro andinoita mari awa mukoma. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Naimi zvazvakangoma hazvo veduwe, hanzi kune varume avo vane dambudziko rekuti vanotadza kufadza vakadzi vavo pabonde. Just look at yourself. Kana uri murume wekuti unopota uchiti ukaona mavideos iwayo obva wazvibatsira, ndo pari kubva dambudziko rako ipapo. Hanzi nekuti paya paunenge uchidaro, hanzi kune madhimoni echikadzi anenge achitouya mulife mako, then unobva watoziva kutoti unenge watova nebarika. Zvinotyisa apa, hanzi mamwe madhimoni acho anofamba ari masister wives. Iwe unenge usingatozivi kutoti une vakadzi vako 7 throughout the day vanenge vachingokushandisa. Ende muone ndakambosenderwa message nevamwe mukoma ava vakati inini ndinogara ndichinzwa kuti musana wangu unenge uchirwadza, chiuno changu ichi hanzi chinogara chichirwadza, chichipisa, chichiita sekunge ndiri munhu anoacta mavideos iwawaya ebonde. Hanzi ndogara ndichingonzwa kuti ndinenge ndakangoneta, sikarudzi yangu iyi inenge ichirwadza, kurakidza kuti inoshanda ende haina kana zororo. Just imagine upenyu hwakaita sei ihwohwo. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.